church. Next Monday, and Tishika who shop, Raga Paraya, the same food. Nanaka Vika Jean House. So the whole day, those are Aita. And then, Monday, Yo Maneru, Tishika Kumbari Kanyara. Tuesday, Futurikatanga, Nakubas. So on Wednesday, the Vandal Sendra prophet message got Papa. Zimuana, when you go MMC and Kob, Magatishi, I'm seeing you bleeding, but yes, you know, I shall put in Kumba, Rakubran to Kubas. Saka papa vakazoenda online mapas matu 5. It was on Wednesday shuya kunoku. Saka papa vakangoti to be healed now. Raka varapiramira instantly ipapo. Aiwa chibombelela Jesu. Sister Lillian, murukuti mimi makapiwa a word of prophecy na papa. Amen. Yes. Na prophet Luke Chivasa. Yes. Vakati I'm seeing you bleeding. Yes. Manga mambo vaudzere kuti muri kubleed, I mean. Ayo ndozvakandishoka kuti ko papa vazona ropa rangu sei. Saka ndopandika zvona kuti no iri ropa iri nezvekuita nei ne upenyu hwangu. Saka iwash chimbomberera izwi rechiprofita kuti baba vanongokulocate nenha nezvauri ipapo. Amen. Amen. Saka ndobva ropa reramira. Saka munhu wacho ainde ataka. Papa vakatusha zvona. Muneka zondiringa kushop ndakatogara pavhurandi rangu chitoverenga Bible. Akauya akataka kuti chaona kutesuka kupi neBible rauvenga irori. Tisitokutorema blessings enyu. Akadziva mai vakataka zvakawandisa. So the moment yavetara nendopereka vatanga kuti kubuda asiranga ranyarara. Saka ndivana ndinewa makoma nepashop no chimbobuda kuti atsumbonozorora. No, but now send up to Papa message. Papa got to Musuan with a step in Zimbabwe. She's going to bleed. Saka in any way, I'm not going to Papa. I want to be huge now. Says, yes, I'm going to go to Yanara. Saka Machoko, what are you? Quandiri Nagavara, Mira. And then sing as good when I just go, it I say, I say goodbye, Papa Musuo. Pasarang, what did you do? Raku fire. Do it a marino chisa pam copa. Amen. Even my clients avo anoenda pa shop pavo obva obuda auya mushop mangu andisikuziva kuti mushop mangu makamera chii ndinda kuvatorera my clients each and every day. Aiwa muri ipapo Sister Lillian imi mati makangoudzwa over the phone kuti you are healed. Ropa richibva rangomira ipapo. Yes. Aiwa pane umwe munhu asingatendi kuti ndikangoudza prophet pa phone. Zvinhu zvangu hazviendeki. Amen. Uri kungozvinzwira wega kuti Sister Lillian vakangoti vachiti papa pafoni chete ropa richibva rangomira ipapo. Amen. Amen. You may continue. Saka ndapedza ipapo basa rangu inini ndakaguma kunoodza kuHarare last year 2014. Ndakanga zvachiziva kubata mari even mari yerenti pashopu chaiyo handizivi kuti landlord wangu wakadii. Kana kumbondibvunza kana ngodii kana asi baba ivanonetsa vainetsa zvisingaiti asi panikangotanga kuya pano zvinhu zvangu pazvakatanga zvotanga kuda kuti zviradzike kuti chichaitika andakada kunzwa mari yerenti ndakatanga kudi kunamatsirwa angu napapa ndichinamatsirwa kusvika zvangu zvatanga kufamba ndikazoenda muna August ndopandikatanga kuna kunohodha kuHarare zvinhu zvangu zvakundiitira zvakanaka. Saka mai ava vamanje iye zvino zvavakuita manje vakutsikana avachagoni kugara vari mushopu mavo each and every time avapedzekana 5 minutes vanenge vachiuya mushopu mangu vanouya vachikumbira tsono ndii hedresa seni vanouya vachikumbira tsono dzavanadzo shinda yavai nayo mutambo imwe yekuti unoshaya kuti kumai ava chii chikumboita havachagoni kugadzikana mushopu mavo ndofunga pavari chaipo vari kungotsva vanenge vachingohoti vangopinda mushopu mangu nemvura iri mushopu mavo vanotouya vachitoti ndikutoda mvura yekunwa saka I don't know kuti mai ava zvinozoitika pavari chii. Aiwa, mungati kupi Sister Lillian. Pano umari mkatum, asinga believe uti ndikataura na prophet pafoni zvinhu zvangu zvatoita. Pano umwe munhu ari kufesa ma challenges. Sama muchifesa kubasa kwenyu. Mungati kudii na Jehovah unonamatwa panapa. Amen. Aiwa, anoitingiri muno yakaipa.
Chokwadi papa pa vanenge vachingoti receive munhu chingodzidza kungoreceive onyangwe isu tanga tisingazvitendiwo but musi wakazombonzwa kuti I'm seeing you bleeding ndakashati ko papa vazoona sei saka kubva ipapo zvangu zvakundiendera and then on Wednesday ndakanga ndakagara aside here papa ndobva vapfuura saka ndine zvikwedu zvangu zvelast year zvekushopi kwako nezve September zvasingabhadhari ndokangopa papa bhuku rangu ndobva vatitora ndobva vambonyarara vakatibata ndobva vazodzoka kwandiri ndakapfugama ndobva vazodzoka kwandiri zvikanzi vachauya one by one it was on Wednesday kubva neThursday vakatotanga kuuya vakuti vachibhadhara zvikweredzi vachirukwa madhabho dhabho aiwa chimboomberera Jesu anonosunda munhu ane chikwereti chako kuti auya abhadhare amen chero chapedza gore asi nekuda kwokuti uri mukati meenvironment inoyi chakutozobhadharwa chete chimboita mheremhere inopowa madhimoni muzita rajesu haleluya aiwa inzwa kuti ndanoendingi iri mukati memba ino shuwa ndada kuti papa vanzwe testimoni ndada kuti vandiite varimo nekuti zvakandirwadza kuti vasipo here vachingoti ngarimire ipapo rikabharamira aiwa ndada kuti ndanoendingi iri mukati memba ino aiwa ngatiomberei sister Lilian vachinogara zvavo pasi ngativamakagarira zvenyu padhuze amen ngatigamuchirei mama muzita rajesu haleluya I would like to thank you for giving me this awesome time to give you my testimony. It goes like this. Sometime last week, I went out of the country. I was accompanied by my young sister. In fact, takaita zvokubhururuka zvakare pastor. Wow, I was chimboomberera Jesu. Uri ipapo chitongoreceivawo kumbokwira ndege. Aiwa nyatso receiver iti I receive zvine mutsindo. All right, when I was out of the country, I faced some challenges of which I managed to phone papa. He answered my phone call even though he was having this conference. He managed to answer my call. As he was praying for me, it so happened that I had joined the promotions at Pick and Pay. So as he was praying for me, that's when my name was being called at Pick and Pay to come and receive a refrigerator. Wow, aiwa. Chimbofarira Jesu. Chirikungoitika kuva nave minana chete. Amen. Umwe ndiye akahwina mota, ndewe munana, ndewe muno. Iye zvino mama vahwina fridge. Ingoti feva ngaimbowira pamusoro pangu. Chimbodana feva uti feva chimbouya pamusoro pangu. Okay, some of you might think that I'm joking. Here is the refrigerator which I want. When I went to collect this refrigerator, most of the vendors they were saying to me, "Imi mama dzidzai kudaira phone yenyu. This is the type of refrigerator you can zoom it." So it was maybe the promotion was, I think it was on a Saturday. So I had left this tablet in my home. When I returned from this big journey which I had gone to, I discovered that there were about 8 missed calls from on this tablet. When I tried to phone back, I was answered by a certain guy at Pick and Pay. He said, "Ma'am, come and collect your prize." So on Sunday last week, when I went to Pick and Pay, that's when I was shown that this was the refrigerator which I had won out of the thousands of competitors who wanted to win this prize. Mama, mungati kudii kune umwe asati akambopinda mucompetition. Kana kuti umwe munhu ari kutoti hazvingaitika here out of the thousands. Dingaitawo lucky rakadaro kana kuti favor yedenge yakadaro. Mungamupa encouragement yekuti kudii. The type of encouragement I would like to give to some of you who are watching me is that as long as you are around this anointing, you will never fall down. Actually, I used it to write the coupons at Pick and Pay. I used the ballpoint pen which I bought from the admin desk. So I had faith that with this anointing, I'll get whatever I want. So I still have faith that there are some people who are competing for the car. You remember at Pick and Pay, there are some cars to be won.
I just hope I'm going to be one of the, those people again because of this anointing. So don't fail this anointing. Anointing iyo iri pano yakaoma zvokuti kana uchizvinzwa zvitorwa noumweka, you might think kuti ah zvakadai zvinoitika, but inini I have faith yakanyanyisa panapa pakuti whatever he says, if he says it's done, take it, it's done. So faith is the substance of kunonzi a substance can fall on kunonzi a thousand can fall on your side, 10,000 on your right hand side, but the devil will never come near you. Saka ndinoti papa musa teerere zvinotaura papa, kutaura moita kushoma, munowana zvacho zvavanenge vachitaura. Thank you. Aiwa ngati gamuchire mama ngati vaomberere maoko vachinogara zvavo. Amen church. Amen church. Afaraiwo neni kana ndichifara nemi. Amen. Amen. Ini ndinoda kungotenda anointing iri munzvimbo munomu. Ndakauya kuno kubva Friday patanga conference, and then ne Sunday papa vaka declare kuti munhu wese vuraki yako. Inini ndichida kutaura nemi, murume wangu akabva kuna akaenda ku South anga singataure neni. Kubva musi woyo nanhasi ari kufona. Aiwa chimbofarira Jesu. Ndabva panapa on Sunday, manje mwana akangokwira temperature nova ikazvimba pamusoro apa. Ndakati mama vakuchoti wadi waende naye kuclinic cause hanzi kwaita vana vakawanda vari kungopisa mbiri, wadi waenda naye. Ndikati aiwa ndakatsvaga shinda noti nandiri munhu ari desperate, ndikatora ki yangu yamuri kuona iyi. Iyi kii ndeipi mamai? Kii yepa conference. Okay. Ndakatora kii ndikasungirira muro memwana. Ndobva ndamugezesa neanointing oil ndikamuzora oil. Within 10 minutes mwana nova yanga yadzokera paposition, temperature yapera. Hallelujah. Yeah. Saka mama muri kuti mimi makatora key yamaka unlocka pa conference. Key yandaka unlocka pa conference ndo yandaka tora ndikasungirira muro memwana ndikamugeza ne oil. Temperature ichimira ipapo. Temperature ichimira nova ichidzokera panzvimbo. Up to now uyu mwana ari right. Aiwa chimbofarira Jesu. The same key mama vangu vanga vave ne like many years kubva 2009 vachitambura nemakumbo vachingori munhu anoswera akagara panze pachair. Takauya navo ku conference vakakinura kii yavo vakufamba. Aiwa chimbofarira Jesu, chimbofarira Mwari ari mukati meinoimba. Amen. Ini ndoda ngoti kumunhu wese ari munhu vanga vasiri pa conference, aiwa makasaririra zvenyu. But kumunhu ane key, this is not just a key. It's a weapon on its own. Ini akandichira zvakawandisa mupenyu wangu. Amen. Amen. Kune umwe akagara mukati umu mama. Paifamba makizi umwe akazvitora dambe. Paifamba makizi painzi umwe nomwe ngaite key yake. Kune vakawanda vaidhauta vana doubting Thomas. Kune vakawanda vasina kuto unlocka key dzavo. Mungati kudii nemunhu akadaro? Aiwa. In life ka hatidzidzei kuva ne faith. Mwana we sister yangu takangomutengera this key akai unlocka ikatsemuka. And kumba kwavo vanhu vaya vengori vanhu vekonzi vanhu vemunyama, but the moment she opened the key akavhurira even vanhu vekumba kwavo madhozi. Zvinhu zviri kuendeka because of this key. Aiwangatitarire mama vachinogara pasi. Mama tiudzeiwo kwamabva. Amen nezita renyu. Indetwa mai waungana kati mai progi ndogara ku Ascot ku infill. Testimony yangu yakamera yakadai asi ndine 2 yekutanga yacho. Muswe pataka nzina prophet tigo pledge zvino. Saka inini ndakange ndaka pledge Twitter semafuta chaiwo. Nda pledge akudaro. Ndobva ndati sezvo mangwana if ndine ndinochengeta huku. Sana ndakabhuka huku ku profits. 8 o'clock ifana kuanda svika ndikatega ndite basa rangu remumba. Panakati basa romba ndakati adziri kuma 12 dzeusiku. Saka dhore mbedroom angu rakashama. Anambofunga kuchaita mbavha. Sana ndakati ndichi
ndichiwacha nchipedza zvese ndikati ndapedza ndakati gegezi pana gegezi ndakati pine mumba ntire mafuta mubeg pana kada handbag ndione madziro amuna kana 1 handbag yesa angari 4 esa atorwa ndikatanga kuti namata ndiri mumba yamukati mwari anotinga baba vangu ngaitire kuenda mabeg hangu vandabuda mumba miyamene vanda mukitchen kune mukomana ndogana ngati nai b haona mbonere mabeg hangu tikanza namba aona kati tikanzokere mumba ndipombe ndakati dzokere mumba chitena kuti amita anduma nditarise chindi chene pananga tine ndikaona pane moja takapaka pa side up ndikaona mabeg akaiswa hana kungokandiwa akanga ari order ani order ese ari 4 wakamira kadaro kubva padiki pa homba chedzana kadaro ndikawaona isa kada pasta chakatogwa mukati muri kuti mimi mabeg anga ari mumba yes. Asi makazoshamsika kuona mabeg zava panze yes. Pamoti aiwa mungati kudina mwari ari munomo aiwa mwari munomo wahombe ndinotenda singaiti nokuti mabeg angu ese mune mabodoro aya anointing oil hana chinhu ari 4 beg rega rega rine gabarara anointing oil akapera ndaishandisa ii ndiana ndiya pandaiwa chapanze ndakatoishanda ndakatoibata ndinayo saka ndinotenda anointing iri pano pamprofita kuti ihombe ende musadhera kana iyo anointing oil yedu iyi musaidherera vanhu hakuna kuti akandishandira zvisingaiti pane mumwe munhu mama wamungati akashandisa anointing oil anotorasa chibhodhoro ichocho asi mimi nhasi muri kuti itizvoni muma handbags enyu mune mabhodhoro emaanointing oil asina chinhu yes. Mungati kudii neanointing oil anointing oil yaise kuti kwaigaba kana kuti chinongo chakangotakura chiripo chete chega chiripo pakati peanointing oil negaba racho aiwa vanhu vakuru musadherera aiwa uri kungozvinzwira wega pane umwe munhu asitori neanointing oil munomo anenge achitozvitora dambe kuti kanyi kabhodhoro kerudzi uri kungonzwa simba rine anointing oil rinoita kuti mbavha yaba mabhegi mumba ingouya ingoita usimbe yongosiya mabhegi panze pasina chayatora aiwa ngatimboombererai Jesu muzita raJesu haleluya hechitunde iyi ne Tuesday acho pa mp pakanzira baba vada ku pledge pamutanye zvemafuta indaka pledge kuti azemafuta ndapedza kudaro asi mwari akanditi mumba mako imomo trapoto hombe yekangwe kubikisa uyanzo guest house handaka kuzvimudza kuti sei but mwari akaramba chitani kuti trapoto yako yekangwe iende ku guest house hombe ndopana tano ndopana vada fona prophet prophet indaka pledge kuti azemafuta asi mwoyo wangu unzwa kuti fana kuisa poto hombe ndoita sei chikanza poto ibva wananga naye ku office sana naye ku church naye ku office ndobva nana naye ku office ndadaro saka pana katrapoto inji ndakuenda naye ku office ana kungoitira kuti tiri kungoenda ku guest house ndakati the more patabika poto ya guest house the more zvangu zvichitawo ndiri kumba kwangu izvezvi kuti pandiri ndakange ndasimudza two rooms ndichivaka asi sora kwane zuroku tarotanga kutotenga matombo zvese zvekuzvivakisa zvatovepo izvozvo through pota nakaita guest house aiwa mungati kudii mama pane umwe munhu anonzwa izwi rechiprofita mukatumu pane umwe munhu anonzwa mwari achitaura kuti indisa chakati but anenge achizeza imuri kundiudza kuti makanzi muindise poto yes. Asi umwe munhu pane pamwe chinhu chidiki diki mukatumu chaanzi ngauise muimba yamwari mungati mungamupa encouragement yekuti kudii ini kune munhu ndokuti kana mwari ataura newe edza kutera zvatagwa namwari nokuti pane zviripo kumberi kwezvatagwa namwari koko saka ingotira zvatagwa namwari aiwa ngatiomberere maoko mama vachinogara pasi tichimirira.